Zita rawinaro nderani? Zita randinaro zita ravatete vangu. Nderatete. Asi atete ava vanoita zveun'anga. Yes. Vakakuudza undoda kuti uye uzotijoina kumatare. Yes, munhu waMwari. Vakati ukasauya ugare mumarriage. Yes, munhu waMwari. Now iko zviro zviri kukunetsa inyaya yekuti imba yako haina kutomira zvakanaka yauri izvozvizvo. Ichokwadi munhu waMwari. Yes. Sei waivhura gaba rinochengetwa mari yawaiziva ndeyekuroora iwewe? Nanhasi ndiri kudotadza kuzvitsanangura munhu waMwari. Ukutadza kutsanangura sei waivhura? Ndikutozvitadza kuzvitsanangura. Alright, uri kutadza kuzvitsanangura but ndazvinzwa. Kocha waivhurira chii? Ndaingoda pane zvandaingoda kungobatanidza munhu waMwari. Ndaingoda kutora $300. Then ndatora $300 iya ndovharira gaba ndodzosera paranga riri. But pawakanovhura gaba wakabva waona mari musina mine mapepa. Yes, munhu waMwari. Neshoko ndobva wafonera murume ukati uyai pano agent. Ndakatomufonera ndobva wamuti onai zvirapa. Ichokwadi munhu waMwari. Iye ndobva akubvunza akati ndazviona ndakaitora mari kuihongu uchivhurire gaba iroro. Nanhasi hausati wagona kuupindura mubvunzo iwoyo. Ishwa chokwadi munhu waMwari. Oh yes. Saka chiri kunetsa ndechekuti pese pauri kubvunza murume kuti ko mari wakaiisa kupi, iye ari kubva akuti iwe waivhurirei. Ndizvo? Ichokwadi munhu waMwari. Makaisa kupi mari iwe waimbovhurirei? Nyaya yenyeri pasitatement kutaura kuno. Chiri kusaka ubatwe nemweya wekuti mari yauri kunzi unororeswa unovhura. Zvaindokuedza kutsvaka kuti iye akaibvisirei mugaba imomo. Aida kuiteiwo nayo. Sei akazoziya mapepa? Kuti wakambomubira here? Kuti aizviziva here? Kuti anandizivei? But chandongoziva ndechekuti imba yako iri kutoparara. Batsirei munhu waMwari. Inotongogadzirika chete hunge ndakubvisa zita ravatete rakaiswa pauri, nekuti ndo vakabheja kuti huya tite zvekurapa tese. Saka ndo varida kuti vakudzinge. Imba yechingani yauri? Imba iyi yandava yava yechi3 munhu waMwari. Tudze kutanga dzese dzakaparara. Ndoda kuti Mwari amuitire zvakanaka. Ndimubatsire. Simudza toni maoko uri pauri ipapo. Yeah! Thank you, my Father. Thank you, my Lord Jesus. Release it now. Come out. Come out. Yes. Wherever you are. In Jesus' wonderful name, you are free. You are free.